vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Saka our team payainge iri munzira ichienda kumazowe ndopavakabva vazopiwa nyaya iyi mushure mekunge vapindawo mune imwe motikari yemushikashika. Saka mainge muina Haidhi uyo wavakatanga kukurukura naye mushure mekunge vatanga kukurukura sevanhu vainge vachitravela in that same car. Haidhi ndopaakabva azotanga kuvaudza nyaya yake. Anzi, can you please post for me? Inini ndiri murume ane 35 years. Ndinoshandawo pamill panoitwa zvekugayiswa matombo egoridhe. Kare kose ndaishanda zvakanaka pasina kana dambudziko. Ndakazotorawo zawira wangu. Ndatora zawira wangu uya ndainge ndichida kumupinzawo basa, but mukunoshanda uku kwatainge tichiita inini ndainge ndichishanda basa riya rekupisa goridhe. Zawira wangu uyu akabva azotanga kuchiva basa rangu, akabva afunga kundiitira zvemishonga. Zvakatanga kuitika ndezvekudai, so vanhu pabasa vakatanga kurwara nemakumbo nemusoro. Tainge tichingochinjana. Nhasi kwaiti uyu kana ari iye arwara paya paanenge apora, then umwewo anenge achishandawo pamaini ipapo aibva atanga kurwara non-stop. Uye pabasa paionekwa nyoka hombe nezizi, asi zizi iri raiti kana raonekwa raibva razotanga kurova vanhu, rainge risingambovhunduki kana chinonzi munhu. Then zvakazoitika ndezvekuti rimwe zuva takati tichipisa goridhe, ndakabva ndatapukirwa neasidi mumaziso. Ndakabva ndazoendeswa kuchipatara nekuchimbidza. Ndakabatsirwa, ziso rakabva rafa zvekutotadza kuona. Ndakazoti regedzai ndinge ndichifamba ndimbonzwa kuti kochigo chiri kuitika, nekuti chitori chishamiso chakaitika. Ndakabva ndazonobata nhau yazawira wangu kuti anga aenda kuzvigure kunotora mushonga wekuroya vanhu pabasa. Ndiwo uri kupanduka kuita zizi nenyoka inoonekwa pabasa pedu. Ndakabva ndapiwa munamato wekuti ndinge ndichiisa padhoo pangu. Ndakabva ndaenda hangu kubasa, dzainge dziri kuma2 am. Ndakabva ndaonana nagadhi uyo ainge ari papatrol achiuya achimhanya achiti ainge aona nyoka padhoo pangu. Takamhanya nepfuti tichida kuiuraya nyoka iya, asi ndakazotosvika yafa. Takabva tazoitora ndokubva tazoipisa. Asi pakaitika zvese izvi, sawira wangu haana kuuya. Kubva zuva iroro sawira wangu akabva atanga kupenga achitaura ega. Hei, zvakangoma azvo veduwe, asi ndo nyaya iyo yandakatumidzirwa neawa team, nyaya yavakaudzwa pavainge vari mumotikari imwe yemushikashika vachienda kumazowe. Hei, zvinoshamisa vedare. Please let us talk about that issue in the comment section. Ndikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomana shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai. So pandainge ndichiri kuZimbabwe ndisati ndauya kuno kuSouth Africa, ndakamboshanda kwenguva refu ndichiitawo zvekuba. Ndainge nditori mbavha, asi mukunoba uku mukoma, it is so funny because munhu akati introducer kuti tinge tichizova mbavha ainge ari mukuwasha wedu. Mukuwasha wedu uyu mukoma, kubva zvaainge akaroora sisi vedu, takabva taona kuti sisi vedu vainge vava kutorarama kaupenyu kainge kachifadza. Nanhasi uno mukuwasha wedu uyu achiri kuita zveumbavha, anonyanya kuita zvefraud. Asi zvinhu zvacho mukoma, fraud dzacho kuti unge uchinzwisisa kuti zvinombonyanya kufamba sei, haumbozvinzwisisi. Chatinongoziva ndechekuti kudzinza rekwavo vanhu vekutongoti vakatongopikira, zvekare vanoita sekunge vanotongozvarwa kuti vange vachizova mbavha. Vanotobika madoro kutoenda kutinosiya zvikari zvedoro mumakomo anoyera, vachiitira kuti vange vachizokomborerwa mumabasa avo iwavo. Hamenowo kuti sisi vedu mukuwasha wedu uyu vakambonhonga naye kupi pai zvamboita sei, asi
kana mari yacho yakarooresa hanzvadzi yedu mukuzonofamba nemukuzonokurukura nemukwasha wedu mushure mekunge tazomujoinawo tava mbavha dzinorura. Ndo paakabva azotanga kutaura kuti vainge vakaba zvavakaba mushure mekunge vatengesa zvavakatengesa, ndokubva atora mari iya akabva azouya akarooresa nayo mari iyoyo hanzvadzi yedu, zvichireva kuti from the very first time patakamugamuchira mumusha nesuwo tainge tatodziya moto wembavha. Slowly but surely taingoti kana tikachema-chema sevanhu vainge vachiziva kuti mukwasha wedu munhu ane tumari twake, aibva angoti mukore uno watiri kurarama vanatsano unotoda kutoti unge uchizova munhu wekuti unogara wakavhura maziso. Mukwasha wedu at that time vainge vachiri kuita masmall projects aya ekuti vaitengesera vanhu. Hii mukoma, vanhu ka vakaoma. Munoziva tumwe tuhuku so tunodyisa chikafu twekuti tunokupedzera mari yako yese kuti tsvai kana wafunga kuita project remabroiler, tuhuku tusingakuri. Ndo twavainge vachimboita panguva yacho iyoyo vachitengesa. Vanhu vazhinji vakakuvara mumbari umu vachiti vauya kuzohodha huku, izvo vanenge vachihodheserwa tuhuku twotwo tusingakuri. From there on ndo patakabva tazotanga kushanda nemukwasha. Tainge tichishanda tiri inini, mukoma nemukwasha nedzimwewo hama dzake idzowo dzainge dzichiita izvozvo zvekuba. Mukoma takamborura, taitofamba nekamwe kamotikari kedu ako katainge tichifamba nako. Dzimwe nguva taikwanisa kutotevera munhu tichibva naye kutauni, especially kana ari mapaydays, paya paanenge azoburuka kombi. And in those days transport was well organized. Waitopinda mukombi, izvi zvekuti zvemushikashika kwainge kusati kwava nemotikari dzainge dzichiita zvemushikashika. Saka chedu chete chainge chingori chekuti munhu it's either tinomutevera tobva naye kubank tonopaka somewhere, tobva taona kuti uyo apinda mukombi yakati, tobva tazotanga zvedu kutevera kombi iya tiri kumashure. Then munhu paanongonobuda, munhu paanongonoburuka kombi asati apinda mugedhi, motikari yedu inenge yatomira kumberi kwake. Munhu tobva tatomupinza mumotikari, tobva tamusecha tomutorera ingava iri mari kana kuti magroceries. Ndo mararamiro acho awo atainge tichidzidziswa natsano vedu kuti mararamiro ainge ari easy. And sure mukoma, chimbavha chine nguva yekuti chinenge chichibhadhara. Zvakazoitika ndezvekuti tsano vedu ava vakabva vazowana information ndokubva vazoudzwa kuti kune kumwe kunzvimbo kwainge kuri easy kuti vanhu vange vachiita zvemabreak ins. Kubva ipapo mukoma ndo pandakabva ndaona kuti chimbavha chinokwanisa kubhadhara, asi kana mukazosvika padzimba dzekuti dzinenge dzakateyewa, you can regret for the rest of your life. Zvakazoita mumwe muzukuru wemukwasha wedu, takaenda kuya mukoma, ndisu uyo tikabva tajamba jirawo. Zvataiwanzokuita ndezvekuti kana pamba pacho paine imbwa dzinenge dzichinetsa, taitenga riya rainge richinzi blue force. Zvataita ndezvekuti kana tikasvika panzvimbo yekuti panenge paine imbwa dzinenge dzichipenga, taiwanzokutora beef kana kuti nyama. Zvataiwanzokuita ndezvekuti taitora beef kana kuti pork. Beef iyi kana kuti pork taiswera takainyika mumvura inenge iine poison. Saka zvataizoita ndezvekuti taiti kana takanda nyama iya then tobva tazomirira imbwa dziya kusvika dzava kutanga kupera simba, tobva tajamba zvedu, tobva tarova mabreak ins edu, taitora mukoma, taiita kusenga, kutakura chaiko, because vainge vatori nepickup yavo iyo yaitongogara iri ready, iri in that same area. Taizoti kana taita break in yedu vaibva vazoifonera yobva yazouya totanga kulodha zvedu. Zvinhu izvozvo mukoma ndo zvaiwanzokutengeswa pamarket square. Zvimwe zvacho zvaitengeswa kumachipisa uko pakamboita nguva yekuti buying and selling yemaold properties payakamboita mukurumbira. Zvinhu zvacho zvizhinji zvainge zvichitengeswa ainge ari mastolen properties. Asi zvakazoitika mukoma, after mukwasha wedu apiwa information, takati taenda kuya tiine muzukuru wake. Muzukuru wacho mukoma takatoti titori busy tichibvisa mawindo epamba ipapo, akabva angoti ndarohwa varume, pane chinhu chandirova nekugotsi uku. Ndokubva atotanga kutoti ndiri kuona rima, handisi kuona kani, handisi kuona. Ndokubva atotanga kutochema achiti munhu wacho ainge achimurova kana kuti chinhu chainge chichimurova chairamba chichingomurova mudumbu make umu, chainge chava kusamurova kugotsi.
chainge chava kumurova zvibhakera mudumbu make. Takabva taona kuti apa dhiri rainge ratofofita, ndokubva tazotoita zvekutomusimudza because ainge ava kusagona kana kufamba achiti handisi kuona apa, achiti ndiri kunzwa kupera simba mumakumbo. Takabva tazotiza paya paya ndokubva tazodzokera kumba kwemukuwasha. Takazoti by the time yatakasvika kumba kwemukuwasha, dumbu rake iri mukoma. Wainyatsokutoona kutoti dumbu rake raita sekunge riri kupomberwa mweya. Mukuwasha wedu akabva azofonera vamwe sekuru vacho avo vainge vari kumusha, ndokubva vazoti vaifanira kuti muzukuru iye ange achiuya kumusha immediately kuti vakwanise kumugadzira. Akabva azoendeswa kumusha, akazoti agadzirwa mukoma ndokubva arikavha. Even though akazoendeswa kumusha akanogadzirwa, but dumbu rake harina kuzodzoka kuita normal. Dumbu rake so rinongogara rakazvimba rakaomarara. Dzimwe nguva anotombokomplaina achiti anonzwa kubayiwa mudumbu make umo. Saka kubva ipapo mukoma, inini namukoma vangu takabva tangoona kuti gemu iri ratainge tichitamba tainge tisina zera naro, because takati one day takagara takabva tati mukuwasha wedu kudzinza rekwavo zvotorakidza kutoti ndo zvavanoita. Ko kana kwanga kuri kunzi ndimi mukoma kana kuti ndini ndikadai ndakasangana nedambudziko iroro rekuzvimba dumbu, handiti ndikadai ndakafa. Ivo mukoma vakabva vazobvumirana neni, vakabva vati ngatisiyanei nazvo izvi zvatiri kuita mupfana. Then ndo patakabva tazoronga takazoti tauya kuno kuJoni, ivo takabva tazovasiya tsano variko kuzimu, but vakabva vazotitevera kuno kuJoni, but vakangogara nesu kwekanguva kadiki diki zvinongoita munhu anoita zvekubaso. Vakangouya kuno kuJoni ndokubva vatokonektana nedzimwe mbavha, tikabva tatongonzwa kutoti mukuwasha atotenga motikari. Izvezvi vatori nemba muno muSouth Africa. Kuti imba iyoyo vakaitenga sei hakuna kana anombozviziva. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, tsano natsano vachitofamba vachiita zvekubira vanhu. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma, last year pane umwe mwana wamukoma wangu akatanga kupenga. Saka mwana uyu wabhudhi akangotanga kungopenga ari kuchikoro. Saka takabva tangoti zvimwe kuda chirwere chaMwari achaita right. But since last year haana kana kumbogara aita right. Mwana uyu vanhu vanotaura hanzi anoita nguva dzekuti anomboita sekunge munhu ari normal. Aya paanenge ava kuita sekunge munhu ari right, ndo paanobva azotanga kutaura iye achiti hanzi ivo baba vake vanombopota vachibuda panze, vanenge vachiita zvekuperekedzwa nemuroora wangu. Pavanobuda panze hanzi vanenge vakabata hari, vanenge vakaita zvekubatsirana kubata hari yacho. Hari iyi hanzi ine mazita ehama dzababa, hanzi ndo matauriro acho aanenge achiita kuti hari iyi yakazara mazita ababa, zvichirevera kuti isusu hanzvadzi yedu yakanyora mazita edu ndokubva azoisa muhari imomo. Kusazoziva kuti zvinhu izvi zviri kutaurwa nevavakidzani zvinhu zvechokwadi here kana kuti kwete, because mushure mekunge zvose izvi zvaiitika, isusu sevanhu veukama takambozamawo kuti tinge tichitaura nehama yedu kuti tizive kuti ichokwadi here ichi chatiri kuudzwa nevavakidzani kana kuti dzingori nhema. Iye akabva atibloka ndokubva angoita exit mufamily group. Saka kubva last year hatisati takwanisa kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava, vakabva vatibloka tose. Munhu asina kutibloka ndiye muroora wedu, achingorimo mugroup, kutaura haatauri. Saka hatichazivi kuti kusabuda mugrupu apa asingatauri inhau yekuti anenge achida kungonzwa here information kana kuti anenge achida kungonzwa zvose izvi zvatiri kuronga. Vavakidzani vamukoma vedu kana vachitaura ivo vanoti it seems as if zvinhu zvehanzvadzi yedu zvakapanduka. Mushure mekunge zvapanduka zvakabva zvazorova mwana wake uyo ari kupenga. Saka mukoma, ndo zvatakangoudzwawo nevavakidzani vehanzvadzi yedu kuti
pamba pehanzvadzi hanzi pari kungogara pakazara n'anga dzakasiyana-siyana, ende n'anga zhinji dziri kungogara dzakazara pamba pabhodhi hanzi in'anga dzinobva kuMozambique kana kuti kuMalawi. Hanzi hapasati pambosvika n'anga inogona chishona. But all that I know is that no weapon that is formed against us is going to prosper, because Mwari inini hangu ndinotemba navo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi no weapon that is formed against me is going to prosper. Pamba pehanzvadzi pava kungogara pakazara n'anga dzakasiyana-siyana. Just imagine kudana n'anga kubva kuMozambique. Hey, hapana chakanaka chinenge chichirongwa ipapo. Asi let us talk with her in the comment section.